pane nhau iri kutsviridza iri kubuda ichitogwa nevakomana vamuziva vanozviti Children of Zimbabwe War Veterans Association vekozva vanozviti aiwa vane intelligence dzavo aiwa dzinofambira nawo. Pana panyika yese unoziva kuti muzora nhasi aiwa nyangwe nemutungamiri wenyika vanhu vese ZANU-PF yese yanga ichichema Tshinga Dube aiwa yanga iri memorial day rake kana zuva rekuvigwa kwake. Panapa pane mashoko anobuda vachitaura anoratidza kuti makakatanwa kana kuti vari kuita zviri against Tshinga Dube's will. Sasa mda mashoko anobuda nyugwa nevakomana vekozva kuti bosubscribe like or turn on the bell icon. Vanoposta this picture ramuri kuona the helicopter ramuri kuona riri kusvika nethe coffin pa Heroes Acre unyora vachiti war veteran and national hero comrade Tshinga Dube to be buried at National Heroes Acre against his will. He wanted to be buried at Lady Stanley Cemetery in Bulawayo, where he had bought his grave. Panapa after that, one Vavoya vachi poster another headline wakabudisa nezuro vachiti reference on the post that we made yesterday concerning the burial of the late war veteran national hero. It is true that the body was taken to Lady Stanley Cemetery and later returned back. Why? No explanation yet from the government. Panapa vanhu vaposta nemapictures acho chiratidza kuti aiwa it has been transferred rabvisiwa kwaingaendeswa kuna Lady Stanley Cemetery ichiendeswa kuti the Heroes Acre zvichinzi aiwa they are going against his will. Panapa vakomana ava vekozva they are not aware kuti aiwa zvaitirwei inoda kuti Tshinga Dube akanga ane kwaida kunochengeterwa anga ane kwaida kunovigiwa asi vakomana panapa vekozva as we know kuti aiwa he was a political member akanga ari mukomana akatorera hondo and anodeserve to be buried aiwa pa the Heroes Acre but vari kuuya panapa vachitaura mashoko ari kuenda against vachiti aiwa they were supposed to do according to his will inoda kuti marelatives ake akanga atotransfer his body to Lady Stanley Cemetery. Amere kuti vakomana ava zviri kuchifamba simbudze mafunguro enyu moti kudi pamusoro pechitiko ichi aiwa nhau iri kufambirwa nevakomana vekozva intelligence. Tudze mafunguro enyu pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.